Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndomboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina sororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe Eimi motiti Ninoku Otungamira Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya unoti Hondo Huru part 6. Great controversy. Yes. Great controversy. Okay. Hondo Huru part 6. All right. Ngatibvai tapinda muchidzidzo chedu vateereri. Pastor vachatanga nekutiverengera pana Matthew chapter 3 verse 16 to 17. Matthew chapter 3 verse 16 to 17. Mateo 3 verse 16. Jesu wakati abhabhatidzwa pakarepo akabuda mumvura. Zvinotarira denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari achiburuka senjiwa, akauya pamusoro pake. Zvinotarira inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Bible rikutsanangura Jesu akutanga ministry yake. Paabhabhatidzwa naJohani, pari kunzi izwi rakatobva kudenga kuna Baba richikonfema kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. Zvinhu izvi zvakatonzikwa nevaivepo Pastor. Right. Mwari vachikonfema kuti ukama hwavo naJesu hwakamira sei. Right. Saka pazvaitaurika izvi Pastor, ndinoda kutenda even vadzidzo vebhaibheri vanobvumirana kuti naSatani akazvinzwawo izvi. Paiudzwa vanhu nezvekuti uite mwanakomana waMwari. Satani akazvinzwa. But sezvo tiri kutarisa kurwisana kuri pakati paSatani naMwari zvichizosvikira kumafollowers aMwari nevanenge vari kurutivi rwaSatani, toda kuramba tichiongorora kuti hondo iyi iri kushandiswa mastrategies api. Saka tichangoongorora zvishoma. Pane chidzidzo chapfuura takadzidza tichiona Jesu ari murenje achiedzwa naSatani. Ndopatoda kuti Pastor vadzokorore kupaverenga tigone kuona kuti ndeapi mastrategy kana kuti ndezvipi zvinhu zvinoshandiswa naSatani pakuataka kwake muhondo huru iyi. Tikazviziva izvozvo isusu vateeri vaMwari tobva tachenjerera. Ameno, zviri kubatika? Aiwa, zviri kujeka kuti tofanira kunzwisisa kuti muhondo iyi Satani anorwa sei. Yes. Right, miseve yaanenge achikanda yakanyatsomira sei. Right, zvigotibatsira kuti pachenjedzo sevatendi. Because anoramba achingoita zvimwe chete izvozvo. Saka verengai pana Matthew chapter 4 here zvino Pastor. Matthew chapter 4 verengai verse 3 kusvika paverse 10. Mateo 4 verse ya 3 kuenda ku10. Yes. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Asi akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asi nemashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Zvino dhiabhorosi akamuisa muguta dzvene, akamumisa pachiruru chetemberi,
akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamavoko avo vachakusimudza, kuti urege kugumbusa rutsoka rwako papo. Jesu akati kwaari, kwakanyorwavo, usaidza Ishe Mwari wako. Dhiabhorosi akamisazve pagomo refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokuhwinya kwawo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Toda kutenda nekuverenga kwakanaka. Panapa pane zvinhu zvakati wandei zviri involved munyaya iyi, asi zvandichangoita mufundisi, ndichatora main points anotibatsira kunzwisa nyaya yehondo huru, great controversy. Kumashuroko takaita chimwe chidzidzo mufundisi, chairatidza kuti mubindu reEden, mugarden of Eden, area yakatanga kuuya nayo Satani kuna Eve yaive yechikafu. Muedzo wokutanga ndo waive muedzo wokutanga, waive nechekuita nezvekudya. Saka paari kudzoka futi kuna Jesu, ari kutanga pachikafu futi. But chaakuitika ari kunyatsozwa kuti Jesu ane nzara. Saka ipapapo vateereri, chenjedzo yatingade kupa iri kubva mushoko raMwari ndeyekuti kuvana vaMwari vanonamata, Satani kana achiuya kwatiri pahondo iyi, imwe area yaanoda kudonhedza vanhu nayo inyaya ine chekuita nezvekudya. Inyaya ine chekuita nezvekudya. Right. Then chimwe chaari kuita panapa, ari kuuya kuna Jesu oti, kana uri mwana waMwari. Kana uri mwana waMwari. Saka apa pasitaka ndoda kuti pajeke kuvateereri, munogona kuisa nemamwe mavara, kuti kuvanhu vari kuda kunamata Mwari, Satani akauya achirwisa, anoda kuti vadhaute kuti zveshuwa upenyu hwaari kurarama, ari kutorarama ari mwana waMwari here kana kuti pane pakashota. Muri kuona chiri kunakidza apa ndepekuti Satani akatonzwa Jesu paabhabhatidzwa, Mwari vachitotaura kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. But iye akuuya akusvika kuti kana uri mwanakomana waMwari. Hani mazonaka kureva kuti muupenyu hwatinorarama, especially vatendi, pane zvimwe zvatinosangana nazvo zvekuti Satani anogona kuuya aine pfungwa dzaanozevezera kwatiri kuti mwana waMwari anga asangane nezvakadai. Kuitira kuti yoti kusangana kwandaita nezvizvi saka handizi mwana waMwari. Ufunge because paanodaroka anenge aida kuti ubva watora nzira isiriyo. Anenge achiti uri mwana waMwari chaiye ungasangane nezvakadai, kuitira kuti utsvage chero mashortcut ekubuda mauri, ubude ipapo. Chimwe chechitatu chiri panyaya yemufundisi, Satani ari kuda kukurudzira Jesu kuita manyawi. Chirungu vanenge vachiti to be presumptuous, kuti dona ngirozi dzichatumwa dzokubata dzokugama. Handiti tingati kutemba nesimba raMwari here, kuda kuonererwa, kushamisira. Kunenge kakushamisira. Chekupedzisira, Satani ari kuofa pfuma. Pfuma chaiyo. Pfuma ari kutoti umambo hwese nepfuma ndokupa kana wangomunamata. Saka pakupedzisira kwenyaya dzese pahondo, Satani chaanovavarira kwekupedzisira kuti anamatwa. Saka patati vanhu vaone zvaive muchidzidzo chapfuura. Handitika zvatauda kuita pastor nasi, toda kunyanya kutenderera tiri pamuchinjiko. Jesu akunofa. Tuone kuti Satani paakauya achirwisa, akauya nemastrategies api achirwisa. Iko muri kureva kuti pamusoro pekumurovera pamuchinjikwa pane torine zvimwe zvaaitoita ipapo, nekuti pakunofa kwaiita Jesu anga akupedzisa ministry yepanyika. Jesu paabhabhatidzwa anga achitanga. Saka tangoti tinokoro pekutanga, tononokora akupedza zvakaitwa naSatani. Izvozvo zvinotipa idea yekuona kuti hondo ikai itoripo iri real. Saka handei pana Matthew 27 pastor. Verengai kubva verse 27 mosvika paverse 31. Matthew 27 verse 27 to 31. Zvino varwi vomubati
vakaisa Jesu mumba momubati. Hondo yose ikaunganira kwaari. Vakamubvisa nguo dzake, vakamufukidza nguo tsvuku. Vakaruka korona yeminzwa ndokuiisa pamusoro wake, norutsanga muruoko rwake rworudyi. Vakafugama pamberi pake vakamuseka vachiti, "Kwaziwai mambo wavaJudha." Vakamupfira mate, vakatora rutsanga, vakaramba vachimurova musoro. Vakati vamuseka, vakamubvisa nguo tsvuku, vakamupfekedza nguo dzake, vakaenda naye kundomurovera pamuchinjikwa. Muchaona vateereri pataakusangana naJesu akunoroverwa pamuchinjiko, murenje achiedzwa naSatani zvaiita kunge pane kutaurirana kwakanaka. Asi muchaona patiri kufamba nechidzidzo, level yacho yange yachinja, yenge yane kutuka, kuseka, kurova, zvekutoratidza kuti Satani aitozva kuti panapa nguva yangu iri kuita ichinopera. Hapasina zvekunyengetedza. Aiwa, hapasina zvekunyengetedza. Saka umambo hwakamboofwa uya Jesu kunzi ukandipfugamira ndinokupa. Panapa uri kuita unga ari kupiwa nekunyombwa. Because chaizikanwa naSatani ndechekuti Jesu masimbe ekuita mambo anotori nawo, uye atori mambo wemadzimambo. But kwaive kuda kutokonya kuti zvinhu zviri kutonyatsozikanwa kunzi ane capacity yekuzviita. Saka pakunzi nemasoja yanzi vakamuunganira vese, voswopfugama paari vachimunamata kuti mambo wevaJudha, vobva varova chikwee kumuseka. Hanzi pamusoro peizvozvo vomurova vachidaro. Saka chimwe chaizikanwa naSatani ndechekuti murenje Jesu anga awiki nenzara kwe40 days. Saka kuwedzera kuti hondo iyi ifambe zvakanaka, Satani aitozva kuti kurova futi kune zvakunobatsira kuadvantage yake yeSatani. Saka zvava kuti kurova, zvoti kumuseka nekunyomba, kuratidza kuti yenge yaimwe level yekutoratidza kuti kutsamwa kwaSatani kwatiwedzerei. Amen. Kuti muri kubata. Saka zvandiri kubata ndezvekuti Satani anogona kuuya muhondo iyi. Yes. Nekunyengera. Kokunga ari kukuratidza mabenefits kuti ukadai zvinokunakira pakati. Right. Kana akatadza izvozvo, anogona kuuya neimwe nzira ine kusvotesa nekurwadzisa. Exactly. Achingoda bedzi kuti kana wasvotwa kana warwadziwa, uite zvaanoda iye. Fanika kutosekwa chaiko. Unotosekwa zvekuti unotadza kuziva kuti nyaya ingabva yasekesa kudai so here. Saka ilevel yaanenge achiwedzera. Toda kuti tione pana Luke 23 past verse ya 26. Luka 23 verse 26. Verse 26. Vakati vachienda naye, vakabata mumwe wainzi Simoni weKurini, achibva kuruwa. Vakaisa muchinjikwa pamusoro pake kuti atakure shure kwaJesu. Vanodzidza Bhaibheri vanotsanangura vachiti Jesu anga so weak, vateereri. Nekuti anga ane nguva yakati rebe asina kusangana nechikafu food chaiyo. Apa achirohwa achibleeda. Saka kutoneta chaiko he was weak. Nekuti munotondera kavateereri kuti muzvidzidzo zvakapfuura takaisa pachena kuti kunyange Jesu aive Mwari, umwari paairarama pano panyika anga akahusendeka parutivi sekunge abvisa bhachi racho. Saka aitova munhu anorwadziwa, anotobuda ropa, anonzwa nzara, anoneta. Saka vakabva vaona murume uyu, ndobva vatoona kuti Jesu akaramba aine muchinjiko, hatisvike panzvimbo inorovererwa vanhu, anenge atodonha akolapse. Saka ndobva vatora murume uyu. Saka chandaitira kuti muverenge vhesi iri pasi, ndoda kuti muone kuti nyaya iyaya yemurenje yekuti Jesu anga ane nzara 40 days, panapa iri kunobuda futi kuti Satani anga aita kuti Jesu ave so weak. Saka izvozvo anozvida Satani. Zvekuti munhu uve weak, especially paunenge uri weak, anoziva kuti pahondo iyoyo advantage iri kwaari. Saka uri kuti Caston, amwe mawiri anoita Satani, yes, anotarisa kuti wakaremerwa zvakanyanyisa. Exactly. Kana kuti uri muchimiro chekuti chiri kurema, chiri kurwadza, even mentally chichirema. Saka ndo zvinhu zvaanocherechedza. Akaona uri chimiro chakadaro, kwaari iopportunity yekustrike. Zvakafanana nekuti kurwara, kurasikirwa nehama, nekushayiwa even mari kana mabasa anogona kuuya. Muri kunzwa pari kutaura mufundisi, vateereri, especially pakunorwara nezvinhu zvakadaro.
ndo pari nyore Satani kuti asuggeste kwauri zvinhu zvinokubvisa pana Mwari. Matsanangura zvakanaka chaizvo. Saka ngationei pamberi Mark 15 pastor, verse 22 to 24. Mark 15 verse 22. Vakamuisa kunzvimbo inonzi Gorogota, ndokuti nzvimbo yedehenya kana zvichishandurwa. Vakamupa waini yakavhenganiswa nemura, asi iye wakazviramba. Vakati vamurovera pamuchinjikwa, vakagovana nguo dzake, vachikanda mijenya pamusoro padzo kuti mumwe nomumwe apiwe chake. Muri kuona kuti ari kudzokorora, Satani ari kudzokorora zvaakaita murenje, auya nemuedzo wechikafu. Iye zvino izvi idringi. Saka zvakaitwa apaka, waini yaitodhaka. Iyi yanga isiri waini yedringi yaisinwiwa. Iyi ndeyekutodhaka because yaisipota ichimboshandiswa kuti vanhu vari kuroverwa vadhakwe. Hanzi unoita chiveve utadze kunzwa marwadza akawanda. Saka iyi yaitodhaka. But vakaziva kuti kungomupa akadaro anoinzwa munhuwi. Anwe ndobva vazanganisa nemura kanenge kaperfume. Kuti anwe bedza. Mukuona kuti chaidiwa naSatani kukurumidza kuvhiringa pfungwa dzake. Kuti kana adhakwa panogona kubuda anything ipapo. But Jesu achiedza kupiwa ari so weak vateereri, ari muchimiro chakadaro chekurwadziwa, chekubuda ropa, chenyota. Bhaibheri kunoratidza kuti akakunda pahondo iyi, haana kunwa waini iyoyo. Saka ukuti kasitodapa urikuti Satani kana akavavarira munhu zvikamunetsa anogona kuuya neengo yekuti adhakwe, yekudhakisa munhu. Ndizvozvo. Kutanga kuputa mbanje kana kumukurudzira kumwa doro. Ndizvozvo. Ochizoshanda naye ari muchimiro icho. Amuranda yezvinodhaka. Toda kuti tinzwe kambo, but papfungwa yataurwa namufundisi vateereri, tiri pachidzidzo chino ichi chete chanhasi, titenderei tikukurudzirei kutoti nevhesi 1 irori nyaya yekudhakwa haina kunaka mumazisa aMwari. Kungave nedoro, kungave zvinoputwa kana zvidyiwa, nekuti Satani anoziva kuti ukava muchimiro ichocho chekuti pfungwa hadzisi kukakata zvakanaka, chimiro ichocho chiri nyore kuti Satani aite zvaunoda newe. Saka tiri kuona pano pahondo iyi Satani ari kuratidza kuti angauya full force. Zvaakatadza murenje kuna Jesu zvekuti shandura matombo aite chingwa, ndo zvaadzoka kuda kumupa zvekudya zvinokanganisa mafungiro ake. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Dibatsire ku
Tino muchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Hondo huru part 6. Zviri kubuda muchidzidzo vateereri pagreat controversy kueden. Satani akauya kunyaya yechikafu. Jesu achitanga ministry yake ari murenje. Satani akauya panyaya yechikafu. Jesu akunopedza ministry. Satani akauya panyaya yechikafu achida kumudhakisa kuitira kuti zvinozoendera zvese zviitwe nemunhu adhakwa. Satani achiziva kuti anenge aine mukana wekukunda hondo iyoyo panyaya yekudhakwa. Pastor, ipapo unoziva kuti wandiburitsira chimwe chinhu Caston pandima dzauri kuverenga idzi. Yes. Kuti Jesu chaakarambira waini iyi chaive chikonzero chekuti yaive waini inodhaka. Yes. Yakanga yaiswa perfume kuvhara kunwa kwedoro kuyo. Asi iye akairamba nechikonzero chekuti akaziva kuti ukange wadhakwa zvinodhaka zvinononama pfungwa kuita kuti munhu asanatsopfunge zvakatasanuka. Saka unoziva kuti ndatocherechedza mumazuva ano atiri kuramba uri kumboona kuti kudhakwa kuri kuita sekunge fashion, kuri kutowedzera pastor, kuwedzera. Saka zvazvinei zviri kureva tisinganope kuti result ndeiyi. Zviri kutonoratidza kuti muhondo iyi pane kuchaiwa kwakanyanya kuri kuitwa vanhu naSatani. Because munharaunda yandinogara ini nekwandinofamba kubvira mazera echidiki vangave vasikana nevakomana vanhu vari kudhakwa pastor. Vari kudhakwa sekunge munhu akungoraramira nyaya yekudhakwa chete. Saka izvozvo kutoratidza kuti muvengi ari kuachiva. Saka patiri kutsanangura nyaya iyi kuti tizive vateereri marwiro anoitwa naSatani, toda tiende pane chimwe chikamu mufundisi. Tione kuti zvii zvakaramba zvichiitika pamuchinjiko. Handei pana Matthew 27 verengai verse 39 na40. Mateo 27 verse 39 na40. Verse ya 39. Vakanga vachipfuura vakamutuka vachidzungudza misoro yavo vachiti, iwe wokuputsa temberi nokuivakazve namazuva 3 chizviponesa. Kana uri mwanakomana waMwari buruka pamuchinjikwa. Muri kuona kakunofanana kazviri kuita ateereri kuti murenje Jesu achitanga ministry akanzi kana uri mwanakomana waMwari. Muri kuona akunopedza nyaya yacho haisina kutaurirana kwakanaka. Yaane kutuka nekuseka kuti Jesu anyatsonyombwa. Because murenje musi yaitonzi kana uri mwana waMwari ita matombo aite chingwa. But zvinezvo akutonyatsoita kunyombwa kuitira kuti zvimudene aburuke pamuchinjikwa. Chakanga chiri kuitika mufundisi mutsoro dzaSatani. Anga adzichovha. But anga asina tarisiro yekuti zvakataurwa naJesu zviya zvekuti kana ndikasimudzirwa ndichakwevera vanhu vese kwandiri. When I am lifted up I will draw all men unto me. Kufa kwaJesu pamuchinjiko. Saka paanga achovha tsoro dzake akatoona kuti nyaya yakutoenda kupopo. Munhu akutonofira nyika. Saka kuuya muvanhu zvine kunyomba nekutukirira kutoratidza hasha dzaive muna Satani kuti buruka kani buruka. Satani ndiye anga aine nhombe yekutoti munhu achiburuka. Saka apa pavaiti kana uri mwana waMwari buruka, unoziva kuti dai aive munhu yaigona kuti ndaburuka. Gonotoburuka because zano reruponeso robva rafoira manje. Tine tatochaiwa tingadai tisiri muno mustudio. Ani muri kuona zvaiitika apa. Saka yanga isiri ngori nyaya yekuchallenja power raJesu. Yaitova nyaya hombe yekutoti Satani aitoona kuponeswa kwepasi rese
kusanganisira nemuateereri. Saka muri kuona ma-agings acho ekuti buruka are so serious and ane hasha because unoziva kuti chimwe chamupfungwa mongu unoziva kuti munoti kana muchidzidza nemayouth unonzwa kuti konhai pasi kana mukomana akati kana uchindida vataneni indiye ndichinyatsomuda zvemashuwa right ndingaita sei andiri kuona kuti kawiro kasatani kana uchindida buruka principles very good andimazonaka because raive zano raMwari kuti arambe ari pamuchinjiko tiwane ruponeso but Satani ari kuti no kana uri mwana waMwari buruka yeti kutova mwana waMwari kwaifanira kuti arembere pamuchinjiko but Satani oti kana uri mwana waMwari buruka. Mapa example yakanaka zvinoitwa kunyanya vanhu vechisikana nehanzvadzi dzedu unonyatsoona zvese zviri right but anonzi kana uchinyatsondida pruva ende kazhinji ukanzwa vanhu vechirume vachiti pruva vari kuti vataneni asati aroora. Saka chimwe chiri kubuda apa pastor ndechekuti kuvana vaMwari vanonamata mumwe muedzo unouya muhondo ina Satani ndewekuti umwana hwako hwaMwari huite kunge hunoda kupuruvwa neminana. Animazonaka kuti kana iri chechi yaMwari chaiyo ngaite minana, kana uri mwana waMwari chaiye unofanira kuva uchigona zvakati nezvakati nezvakati yeti zvinenge zvichisugestwa zvacho zvisingatsigirwe neshoko. Saka muedzo iyoyo wakanyanya kuvanhu vanoita zvekunamata vatendi kusanganisira imi wakateerera kuti Satani akakuonai kuti mashinga muri kuratidza kuti pfungwa dzenyu madzirovedzera kuda kunamata anouya achisugesta kuti no hamuna kunyatsa kukwana even wanyatsosarudza Mwari wabhabhatidzwa uri kushingaira nesimba raMwari kuita zvinodiwa naMwari. Satani anoramba achisugesta kuti no kakunamata kako hakasi level chaiyo dai uri mwana waMwari ungadai pari kuitika zvakati nezvakati. Ndoda tiende pamberi pana Mateo ipapo 27 verengai verse 41 kusvika 43. Mateo 27 verse 41. Yes. Saizvozvo vaprista vakuru navanyori navakuru vakamuseka vachiti wakaponesa vamwe haagone kuzviponesa, ndiye mambo wavaIsraeri, ngaaburuke zvino pamuchinjikwa titende kwaari. Waivimba naMwari ngaachimusunungura zvino pamuchinjikwa kana achimuda nokuti wakati ndiri mwanakomana waMwari. Muri kuona kuti nyaya yacho iri kuramba ichiwedzera panapa vava vakuru vechechi pastor right ndobva muri kuona kuti bhaibheri harisi kuti vakataura naye inonzi vakamutuka vachimuseka. Ava manje havakatoya vaine reference yekuti aiporesa vanhu mapofu aiona. In other words vainodena kuti inga tinozviziva unozvigona izvi chiri kunetsa chii pamuchinjiko pawa tinoziva unayo wakatomboponesa vanhu vakawanda tichiona buruka titende. Muri kuona pfungwa yacho iri kuramba ichiti buruka because zano raMwari raive rekuti Jesu atifire. Saka pahondo vanhu ava vaisatoziva kuti ari kuvapa mashoko aya ndiSatani. Exactly, vaisatozviziva because kutaura chokwadi munhu akambokuporeserai vanhu zvirema zvenyu zvikaporeswa unomutukirei? Nyaya yekungoti aroverwa inotukisa here? Ingabva yaita kutukisa munhu kudaro kutukirira nekumuseka. Saka ndozvinoratidza kuti ndiSatani anga akurwa aine shungu dzekuti buruka ende vabva vareferenza zvikanzi aivimba naMwari, Mwari wacho ngaachimuponesa. Saka kaive kakunotokonya pastor kakumudeda. Saka kurwa kuti kwatiri isu Satani anogona achiti kana uri mwana waMwari zvinhu zvakadai so haungasangane nazvo. Exactly, ndizvozvo unenge uchinzi haungasangane nezvinhu zvakadai kana uri mwana waMwari. Pane pamwe pekutoti vanhu vanosuggestirwa zvinhu zvitori wrong but anenge achinzi kana uri mwana waMwari unogotyei zvinofanira kufamba zvaka. But muri kuona here appetite ina Satani kuburikidza nevanhu ava yekuti Jesu apefome miracle. Ari kuratidza kuti Satani ane appetite stereki because remember kapane chidzidzo chimwe chiya chatakamboita ateereri chekuti Satani paasvikira Adam naEve achisvikira Eve ndiye akatanga kuita munana wekutanga kuti nyoka itaure. Saka area iyoyeyo Satani ane nhomba nayo. Anoida stereki yekukurudzira vanhu kuti itai minana, itai minana, itai minana. Toda kuti tidzike timboona kumashure mbichana
kuti ndizvo here kuti anoda minana kana kuti zvakangoitika musuyo. Murenje achiedza Jesu akamukurudzira kuti ita munana. Panapa ari kumuti ita munana, buruka, ita miracle, tibva tatenda. Hatimbodzokai kumashure. Tione paarea yeminana. Endai pana John 6 pastor, verse 25 kusvika pa 29. John chapter 6 verse 25 kusvika pa 29. John 6 verse 25. Zvino vakati vamuwana mhiri kwegungwa vakati kwaari, Rabhi, mauya pano riiniko? Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki nokuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatira zvokudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa nomwanakomana womunhu, nokuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Ini chandinongoziva ndechekuti nezuro wacho paverengwa napastor, nezuro wacho Jesu angaita miracle yekuti Bhaibheri rinoti kwakafidwa vanhu 5,000. Hanzi panga pangofidwa nezvingwa zvishoma-shoma netuhove tushoma-shoma. 5,000 wakafidwa. Chii chaakuitika apa pastor? Saka paakazovanzvenga paya vaakuda kumuita mambo, vakamutsvaga ndobva vaona kwaakanga ari. Saka vateera manje ikoko, vaakusvikotaura sekunge vane hanya nekunamata, nekuteerera zvaari kudzidzisa. Iye ndo paanovatsiura manje achiti, chamuri kutsvaga chamainga kunoka chingwa, kureva kuti kune vanhu vanogona kuteera Jesu kana kupinda munyaya dzekunamata, vachiona kuti mukana unovawanisa zvavanoda pano pasi. Nokuti vamwe vanopinda mukunamata itori project yekureza mari nayo. Vamwe anoendera kuchechi kuti awane mukomana kana musikana wokuroora, kana angomwana zvatopera. Saka vanhu vanoinga zvakasiyana-siyana, but Jesu ari kuti manje musavinge izvi zvinowanikwa pano panyika, asi uyirai upenyu husingaperi. Ndizvozvo chaizvo. Muri kuona here vateereri kuti bipiri kana kuti munana wangu waitwa naJesu wakakwezva vanhu vakawanda. Saka pakutaurirana kwanga kuchiita Jesu nevanhu paverengwa namufundisi, Bhaibheri riri kubva rati vataurirana. Hanzi zvese zvaakavatsura havana kuteerera, ndobva vaenda panyaya yavo chaiyo. Zvikanzi aiwa, chitibatsiraiwo horaiti isusu. Chii chinodiwa kuti tigonewo kuita minana yamunoita iyi? Because kwavari zvazvanaka kuti kana wakugona kumultiplya chikafu haucharime maeka nemaeka. Kungorima kapisi kakadai woita bhagidhi raunopota uchimultiplya. Kuratidza kuti ndokwavaida ikoko. Jesu akapindura kuti kudii paverse 30 yaJohn 6 iyoyo. John 6 verse 30. Zvino vakati kwaari, munoita chiratidzo chipiko kuti tione tikutendei? Imi munobateiko? Saka zviri kubva zvaitika Jesu apindura kudaro, vakaenderera mberi zvikanzi alright, ko nhasi mune ipi? Vaedza kurotika. Saka nezuro makatiitira yechingwa chikaita tikagutaka, nhasi mune staira ipi? Pane imwe miracle here latest? Saka vaibva vati mune here zvimwe zvamunoda kuita nhasi tibva tatenda kwamuri? Mukuona chiri kunetsa nawo. Vari kutoratidza kuti pavafidwa vari 5,000 kutenda chaiko hapana, vangoexaitwa. Saka mangwana acho vari kutoti mune imwe miracle here titende. Kuratidza kuti muri kuona here kuti area iyoyo yekuramba munhu achingoda mamiracle, nyota yacho haiperi, hazvisvike pakukugutsaba. Even ndikatarisa nharaunda dzandinogara, unonyatsoona kuti nyota yemamiracle haiperi, ende Satani anotozvigonoka. Akamboya nechimwe chistaira mazuva ano, anogona kuchiwedzera mwedzi unoya achiramba achichinja, but hazvife zvakasvitsa vatendi pakunyatsoziva Mwari. Saka toda kuti tichiona mai, muri kuona vanhu havaive vaJudha pastor, vari kuti mune imwe miracle here nhasi. Chinzwai Pauro akuita kunenge kusamaraiza chimiro chevaJudha chakaita kuti vatadze kutenda muna Jesu. Endai pana vaKorindo kutanga chapter 1 verse 22 to 25. 1 vaKorinde 1 verse 22. Nokuti vaJudha vanokumbira zviratidzo, navaGiriki vanotsvaka uchenjeri, asi isu tinoparidza Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa, chigumbuso kuvaJudha noupenzi kuvahedheni. Asi kuna vakadanwa, vaJudha navaGiriki, Kristu isimba raMwari nouchenjeri hwaMwari, nokuti upenzi hwaMwari
hunopfuura vanhu nouchenjeri, noutera hwaMwari hunopfuura vanhu nesimba. Saka vaJudha raive dambudziko ravo kuramba vaine appetite yekuda kuitirwa mamiracles. Po ari kutotaura ndo dambudziko rakaita kuti vatadze kutenda una Jesu. Kusvika achiroverwa pamuchinjiko vairamba vachingomuti ita munano wokuburuka, ita munano wokuburuka. Ndo zvakatovatadzisa kutenda muna Jesu. Zvikanzi asi kutaura chokwadi, kana riri vhangeri rechokwadi, rinofanira kuparidza Kristu achitorembera pamuchinjiko achitifira. Kusiri kwekuti akundikana haana simba, but ndo raitova zano raMwari pazvinoita kunge zvinoshoresa kunge atadza kuburuka. Ndo panotori nekuponeswa kwevanhu. Maybe verengai mavhesi 2 ekupedzisira yapastor. Anogona kubatsira vateereri vanogona kusaziva kuti zveshuwa panyaya yekuda minana pane njodzi. Mateo 24 vhesi 24 na25. Mateo 24 vhesi ya24. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsautse navakasanangurwavo. Tarirai, ndagara ndakuudzai. Mumazuva ano ekupedzisira vadikani, area iyi yespeciality yaSatani yeminana ari kutoiwedzera. Saka Bhaibheri rabva rati tarirai, ndagara ndakuudzai. Mamiracles aya anenge achiitwa nani pastor? Tisati tanzwa kambo chiverengai zvakazarurwa 16 vhesi 13 na14. Zvakazarurwa 16 vhesi 13. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita samatafi ichibva mumuromo weshato, nomumuromo wechikara, nomumuromo womuprofita wenhema. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Mweya yetsvina iri kushandiswa kuita minana iyoyo madhimoni. Dai Mwari atibatsira panyaya yeminana, iye zvino tichambonzwa kambo. Jesus is coming again. He's coming again. He's coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. Jesus Christ will soon return, for the Bible tells us so. Nations will be fighting more and more. They will try to come to terms in a bid to stop the wars. In a little while they'll fight again. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. We have heard of wars and strife all around us day by day. All are signs that point us to the end. We should all truly accept Jesus Christ is coming soon. In a little while he's coming back. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. In the last days we shall see people loving their own selves. There'll be conventions and boastful too, with a form of godliness but denying power thereof. We are truly witnesses to this. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming. Jesus is coming again. He is coming again.
Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Hondo huru part 6, the great controversy. Tiri kunyanya kuongorora hondo ichirwiwa Jesu pamuchinjiko. Toda kuti tione pamberi pastor. Tichiri pamuchinjiko. Endai kubhuku raRuka. okay. Luke 23. Alright. Verse 39 to 43. Verengerai vateereri. Luka 23 verse 39. Mumwe wavatadzi vakanga vakaturikwa wakamutuka achiti, hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo. Mumwe akapindura akamurayira achiti, hautyi kunyangwe naMwari kani, zvauri pakutongwa kumwe naye. Kana tirisu takaitirwa patakafanirwa napo, nokuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyu haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo akati, Jesu, mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, zviro kwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Hondo yacho iri kuenderera mberi yekuramba ichingomubvunza kuti hausi mwanakomana waMwari here. Iye zvine izvi mumwe wemakororo akanga ari pamuchinjiko, besides kutuka, watozonyatsouya uri mubvunzo manje. Zvikanzi, iwe hauzi Kristu here? Kuda kuti apindure, but chokwadi chaitozikanwa naSatani ndechekuti aive Kristu. Zvakatonzikwa achibhabhatidzwa, handitika. Zvikanzi, kana uri Kristu tiburutse newobva waburukawo. Hani mazonaka. Saka panapa yanga yanyaya yekuti unenge une tsitsi, siterekitai kuzwa uine tsitsi. Kuri kwekuti waramba hako iwewe, chiburutsa isusu. Hani mazona kuti, but pfungwa iri kuramba ichidzoka pakuti buruka. Kana uri mwana waMwari chii? Buruka. Kuti zano rife. Because zano rekuponeswa kwedu vateereri, it was at stake. Toti kudi kuti zano ndorainyanya kurwiswa, ndoraida kuti riwiswe iro. Ndoraida kuti riwiswe. Saka muupenyu hwatiri kutorarama vateereri, area inonyanya kurwira Satani yaanoda kuvhiringidza kuponeswa kwedu isusu. Ndokona kupa semuenzaniso kuti wazvisarudzira kuti wauda kuteerera shoko raMwari, wabva mutsika dziya dzekubvunzira kuvakafa, masvikiro nekun'anga, hauchaite zvinhu zvakadaro. Satani anenge anyazova kuti nzira ikai Mwari achikubatsira inosvika kukuponeswa. But anogona kuita kuti mumusha mekwenyu munzi mune zvinoda kubviswa, ende zvinhu zvacho zvobva zvanzi munhu wese ari kudiwa. Hanzi munhu wese ari kudiwa kwababa mukuru. Iwopo unobva wati, aiwa ina handichaita izvozvo, itai henyu. Unobva wanzi uri kumbotyei? Kana uri mwana waMwari unongouya zvinongobata vanozviita, iwe kana wakachena una. Kutoenda kwako watopinda. Kutoenda kwako ikokoka watopinda pasingadiwe naMwari. Saka uri kureva kuti iwo kana pakanzi pana auya nganga yauya kuzobvisa chikwambo mumusha, vana vese vanofanira kuti vavepo. Munhu achinyatsoziva kuti ndakabhabhatidzwa, handina chikwambo, kutoenda kwake ipapo. Saka Satani zvaanoita anoti, kana uri mwana waMwari unogotyei? Zvinongobata kavanazvo iwe unenge wakachena. Yeti kuenda kumutambo ikoko. Saka iwe unotoenda manje uchifunga kuti kuapuruvhira kuti I am clean, ndiri mwana waMwari. Yeti kutoenda ikoko manje uri kuita zviri kutorambidzwa neshoko zvekutsaukira kuvavuki nemasvikiro. Saka muchaona kuti hondo yacho haisati yachinjwa asi ine uchenjeri hwekuti vanhu vanofanira kungwarira kuti chinhu chinonzi kuti uri mwana waMwari hauchipruve nekuita zvisingatenderwe neshoko. Hauchipruve, aida unzi adzike bedzi. But muri kuona here kuti pavaitaura kudaro pane mumwe wacho akataura zvakanaka. Ndobva abva anzi, hausi kutya here kuadresa Mwari uchidaro? Uchidaro iwewe. Iye akabva anzi, ndoda kukuudza nhasi kuti uchava neni kuparadhiso. Ingopataurai one sentence. Vakawanda vateereri vedu vane pfungwa yekutofunga kuti mbavha yakaenda kudenga musi iwoyo. Mashoko aya takambochiita chidzidzo chinotsanangura kuti patranslation nemanyorerwo punctuation ndo inovhiringa meaning yacho. Asi mukudzidza Jesu haana kuenda kudenga musi weFriday wafa. Akatozoenda kudenga after rumuko. Saka mazuva aya haangareve kuti vaitoenda kudenga nembavha iyi musi iwoyo, iye asiri kuendako. Asi zvaingorehwa ndezvekuti mashoko aya ndiri kukuudza nhasi
ekuti tichazove tese kuparadhisi. Thank you. In other words, Jesu aida kutoreva kuti kunyombavo kwese kwavari kuita. But iye nhasi nditori panapa, ndiri kutoziva zvese zviri kuitika, nditori muponesi. Saka ndiri kutokuudza nhasi kuti tichazova tese kupi? Haisi kunzi tichava tese kuparadhaisi nhasi. Ndo zvapari. But ndoda kuti muone manje panapa kuti umwanakomana wake Jesu anga aingei pasi. Takatasana nemuchinjiko. Anga auya kuzofira kuregererwa kwezvivi zvedu. Kuregererwa kwezvivi zvavanhu. Saka ichocho ndo chaive chihombe chinoratidza kuti mwana waMwari. Ndo chaari kubva aita pamuchinjiko. Izvi zviri kupeswa nevanhunzi buruka tigotenda zvaisitambori nechekuita neumwana waMwari wake. Saka iye ari kutoratidza manje kuti kuratidza kuti ndiri mwana waMwari. Iwewe shamwari ndoda kutokuudza ndichazova newe kuparadhaisi. Ndofunga ndo pangadai pachikonzentrata vanhu pasi. Pane zvimwe zvese izvi kuona kuti chinonzi kuva mwana waMwari kuvavarira kuti tizoponeswa. Chii chinoramba chiitika pamuchinjiko? Endai pana Mark 15 verse 33. Mark 15 verse 33. Chii chinoramba chichiitika pahondo yaiitika pamuchinjiko? Mark 15 paverse 33. Yes. Zvino yakati yava nguva yechitanhatu, rima rikavapo panyika yose kusvikira panguva yepfumbamwe. Kwakaita rima. Maverengero avaita nguva dzavo panguva idzi, pakunoyedza kwezuva, ndo pavaitanga kuverenga mahours avo, kuti parinobuda na6 paya, patinoti 7 iwo inenge yanguva yekutanga, patinoti 8 dzekuseni voti nguva yechipiri, patinoti 9 nguva yechitatu. Saka nguva yechitanhatu inguva ipi pasi? Nguva yechitanhatu toti 12 dzemasikati. Inenge ya12 dzemasikati. Hanzi pakaita rima kusvika nguva yechipfumbamwe. Nguva yepfumbamwe ndo ipi? Ndo 3 dzemasikati. Saka for 3 hours paive nerima. But munoziva kuti vaivepo nevamwe vaya vana kutya rima riya. Vakaramba varipo because Satani pahondo ikai aiziva kuti rima rauya haro, but maybe murima imomo ndogona kuwina. Haana kuvhunduka kuti chakonzera rima chii. Because yaive shungu yaSatani ndeyekuti Jesu aburuke. Zano iri rifoire. Zano iroro ribva rafoira. Saka kuine rima kudaro, chii chakaitika? Rima iri rakunopera taakusvika 3 dzemasikati. Pana Mark 15 ipapo pastor. Verengai verse 34 kusvika 37. Nenguva yepfumbamwe Jesu akadana nenzwi guru achiti, Eroi, Eroi, rama sabhakatani. Ndokuti kana zvichishandurwa, Mwari wangu, mandisiyireiko? Vamwe vakanga vamirepo vakati vachizvinzwa vakati, chinzwai, unodana Eria. Ipapo mumwe wakamhanya akazadza chipanje nevhinika, akachiisa parutsanga ndokumunwisa achiti, regai timboona kana Eria achizouya kumuburutsa. Ipapo Jesu akadana nenzwi guru akabudisa mweya wake. Ndofunga zviri kujeka vateereri kuti hondo yenge iri pacross yenge iri yekuti Jesu aburuke. Vese vataverengerwa namufundisi vari kuramba vachingotaura kuti toda kuona kuti Eria achauya here kuzomuburutsa. Because chinoratidza kuti ndiSatani anga akapfeka vanhu vapasita. Tomboti zveshuwa akadeedzera kuti Eria. Tomboti ndo zvaakadeedzera. Avaudza kuti aimudeedzera kuti uya undiburutse ndiani. Saka mukuona kuti pfungwa yavo haisi yekuti toda kuona kuti Eria anouya here. Vari kuti toda kuona kuti Eria anouya here kuzomuburutsa. Because chaidiwa naSatani kuti Jesu aburuke. Yenge itori hondo iri very serious. But toda kuti tipedze chidzidzo ichi mufundisi. Tuone kuti Jesu aitovo mwana waMwari here. Nekuramba kwese kuburuka kwaakaita kuya. Mwana waMwari hwanga hwapera here, hwaexpire here. Pana Mark 15 verse 39 verengai munzwe zvapanotaura. Mark 15 paverse 39. Zvino mukuru wezana akanga amirepo akatarisana naye, wakati achiona mutoo wokufa kwake akati, zvirokwazvo munhu uyu wakanga ari mwanakomana waMwari. Zvanga zvichinyombwa nemasoja kuti kana uri mwana waMwari, vaipfuura vakamuseka vakamutuka kuti kana uri mwana waMwari. Vaprista nevakuru vakamutuka vakamuseka kuti kana uri mwana waMwari. Mbavha dzaive pamuchinjiko imwe yacho ikamutuka kuti kana uri mwana waMwari. Vaive vakateerera vakati kana ari mwana waMwari toda kuona kuti Eria anouya here. Vese
vanga vari kufunga kuti kuratidza kuti mwana waMwari ngaaite miracle aburuke. But pane mukuru wemasoja anga aripo, hanzi akanyatsoona zvese zvenge zvichiitika, hanzi zvatadza kuonekwa nevese vatataurawo. Iyeye mukuru uyu akazotaura kati zviro kwazvo uyu anga ari mwanakomana waMwari. Chichamabata apa pasi unoziva kuti vanhu vagara vari munyaya dzekunamata, right, vaprista ava nevamwe vese ava vanogona kuti izvozvi tichikurukura so havatombooni kuti pane kutaura kwaMwari kuri kubva mubhaibheri. Okay. Asi kugoita vamwe vanhu vagara vasingaende kana kuchechi, vanoti apa pabuda izwi raMwari apa, right, handiti vazviona, vototi ndakuda kuzviteedzera. Kona kazhinji kacho kana vhangeri richiparidzwa vanoriramba zvakanyanyisa vanhu vagara vachitoenda kuchechi. Okay. Saka ndo zvakaitika apa kuti musoja anga asingatomboendi kuchechi asinei nazvo akati aiwa uyu munhu anga ari mwana waMwari. Vamwe vachikumbira zviratidzo, iye achingoona bedzi, haana kumboenda kuchechi, akangoona bedzi zvaitika ipapo, ndobva anyatsoona kuti ndi mwana waMwari. Ndo zvazvichiri muhondo yatiri even nhasi vateereri. VaJudha chakavagumbusa kuti vatadze kuponeseka venguva iyoyo yaive nyaya yekuti vaitsvaga zviratidzo. Makakomborerwa vateereri kana variko kwamuri ikoko, vari kunyatsada kunzwa kuti Mwari ari kuti kudii, vonyatsa kuteerera. Unogona kudaro pamwe hausati wakutomboenda kuchechi, but namatirai, itai shungu dzekuti Mwari, ndinoda kunzwa kutaura kwenyu, ndinoda kuona kuti apa ishoko raMwari. Iyo mukurarama kwatinoita pasta, zvakanetswa zvese Jesu achiitwa izvi kana uri mwana waMwari zvichiri kuitwa kumaKristu. Vanenge vatenda vanoramba vachimbunyikidzwa naSatani kuti zviite kunge zvinonzi kuva vana vaMwari kwavo hakuna kunyatsosvika pachiyero chaicho chaicho. Munhu anenge akatosiya nzira dzakare pasta, otozvisarudzira kubhabhatidzwa kuratidza kuti ndauda upenyu hutsva, otobhabhatidzwa sezvinoreva Bhaibheri nekunyikwa mumvura kamwe chete miri wese, otoshingaira nesimba raMwari kuchengeta shoko raMwari nemitemo yaMwari. But still Satani anoramba achiuya mumunhu iye achiita kunge zvinonzi no, hazvina kukwana, hazvina kukwana. Taure pamwe pachoka Satani anogona kuti haiwa apo vanotaurawo zvakanyatsonaka apa wakurasika apo wakusiya tsika dzedu dzemhuri. Mazona kana vaona aramba pamba chinenge vanzi saka kana zvatodaro kuti unogara kuchechi kwachiko. Ndo zvinotoita Satani. Satani anoshandisa nzira dzese dzekuti uburuke chete. Anenge aida kuti uburuke ubve pachimiro chauri ichocho, itori hondo. But pane kurudziro inobva mubhaibheri yandinofarira kuvanhu wekuti hapana minana iri kuonekwa pauri, asi mwoyo wako uri kuzvipira ende Mwari ari kukubatsira. Endai patsamba yaJohn, John wekutanga chapter 3, verengai verse 1 to 3. 1 John 3 verse 1. Tarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari, ndizvo zvatirivo, saka nyika haitizivi nokuti haina kumuziva iye. Vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa, isu tichafanana naye nokuti tichamuona sezvaakaita. Mumwe nomumwe une tariro iyi kwaari unozvichenesa sezvaakachena iye. Hanzi iprivilege inoshamisa yakanaka yekuti munhu aimbova gororo, munhu aimbova pfambi, munhu aive mbavha, wasarudza Mwari wobhabhatidzwa, denga rotokutora semwana waMwari. Ndori kunzi tarirai rudo rukuru rwatakaitirwa. Ndo zviri vanhu vese panyika vanenge vachida kunamata sezvinoda Mwari. Hanzi pati dambudziko riripo tiri muchimiro ichocho chekuva vana vaMwari, hanzi nyika haitizive, hanzi haigone kutiziva nyika. Kufunga kwenyu sei nyika isingazive? Nekuti zvinhu zvaMwari zvinotonzwisiswa kana munhu azvinenepesa kumweya waMwari kuti umuzarurire. Very good. Jesu aive mwana waMwari, but vaJudha vakatadza kumuziva, vaitsvaka minana. Saka muchaona kuti munhu ukatobhabhatidzwa watenda uchishingaira nesimba raMwari kurarama zvinodiwa, nyika inogona kusagutsikana nazvo. Because kunyika vanenge vachiti kana uri mwana waMwari panofanira kuitika zvimwe zvinhu zviri extraordinary, zvinenge zvemanyawi, zvinenge zveminana. Zvikanzi neBhaibheri aiwa nyika haitizive. Chinhu chiri extraordinary chichaitika kuvatendi chichaitika rii pastor? Pakudzoka kwaJesu.
pasecond coming of Christ. Ndo zvabuda mubhaibheri. Hanzi chatinoziva ndechekuti kana Jesu achizooneswa ndo patichafanana naye, ndo pachaitika bipi guru riri kutsvagwa nevenyika. Iye zvino bipi guru riri kuitwa naKristu muupenyu hwedu, kuti pasimba rekusiya tsika dzekare nenhomba dzekare torarama sezvinodiwa naMwari. Izvi nyika haizvione, but zviri kutsvagwa nenyika nhasi zvinenge bipi, zvinenge zviri miraculous. Hanzi nebhaibheri chishamiso ichocho chikuru chiri pakuonekwa kwaJesu. Ndo patichashandurwa toita zvimiro nemiru nekubwinya kwaKristu. Pastor, ndoda kuti tipendere chidzidzo ichi. Saka kuti tisvike pachimiro chekuzovandudzwa ichi at the second coming of Christ, tofana kuita sei iye zvino, Pastor? Zvino chinongodiwa kutenda muna Kristu, right, nekukumbira simba kuna Mweya Mutsvene kubatsirwa kurarama sezvinoda Mwari. Magona pamati kutenda kuna Kristu. Hebrews 12 verse 1 na 2. Verenga iyoyo munzwe kurudziro iripo. Hebrews 12 verse 1. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Ngatimhanye nokutsungirira nangemutange yatakasiyirwa, tichitarira kuna Jesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashora kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi rwechigaro choushe chaMwari. Hanzi ngatitarisei kuna Kristu, iye ari pamuchinjiko akatsunga, vachimuti buruka akaramba aripo. Why? Aitarisa mufaro uri mberi, iwe neni tazoponeswa. Musaburuke vateereri pamadecisions ekunamata amaita. Kurudziro dzinogona kuuya nemitoo mizhinji kuti udzike bedzi. Itori hondo, it's a great controversy. Rambai makatarisa pana Jesu. Onekai vateereri, Pastor. Tinotenda nekuva muchirongwa vateereri. Mwari akutungamirire. Kana paine zvamunoda kuti tibatsirane, bvunzai mibvunzo, shandisai nhare dzinoteera kubatana nesu 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwemo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyaratamu unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza, mananda aondityisa handichina zororo, ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwe motiti ndinokutungamira.